Yes, Vazukuru, Maspera say Vazukuru. Welcome to Mix and Mingle. One did. Yes, Vazukuru. Akwasa sekuru ga Vazukuru. Drupoko na mawe. Kwasa sekuru. Welcome to the show. One did. Yeah. Welcome. Joyce, napea ndagona mzukuru wangu amirira show. Thanks very much for waiting for the show. Andini. Thank you so much. Taurai neni wazukuru ndinzwa kuti zvone muri kundinzwa here. Taurai neni wazukuru. Nasi tine Mix and Mingle. Asi tombokwasana ka. Tombokwasana. Andini. Watanga kusvika tombokwasisawo. Right, good. Mauya. Esi nyaradzai. Surudi muzukuru wangu waswera bo. Surufamba zvanaka. Chando wafa chirise chando wauri nyaradzai. Miriam. Waswera se muzukuru wasekuru. Surudi. Chando. Ndudze chando chichiri kwero. Fadzi zviri kudi muzukuru wangu sekuru waswera bo andiri. Sekura ebo Mavis zviri kudii. Mavis ndofara newe muzukuru. Keep it up anditi nekuramba uchitsigira musha wenyu. Thanks very much. Brenda Moyo, yes muzukuru wangu zviri kudii. Paswera sei muzukuru. Sekuru murungu waona kuti sekuru wakasimba. Yes, Miriam. Okay. Yes, Ruben muzukuru wangu ka. Ndikango every time pandoti ndichicheka ma comments ndikasaona comment yako ndinotsamwa zisingaite. Nasi ndiri kuda mu studio. Even usiri kutsvaga ka unongouya ungokwazisawo vanhu. Aite. Clear cheeks, zviri kudii muzukuru. Thanks very much. Thank you very much. Jero, zviri kudii majero. Jero.com ane studio ane nonziyo 263 football ade tono subscribe yako kwanditi muzukuru wa sekuru. Yes Matilda, a big shout out to you. Cleo Chings, zviri kudii muzukuru wangu. Ndikasamuresa wewe ka ndineda tokanganisa basa. That's good, Miri. Joyce, ndombokupa salute. Waona, salute yako Joyce for waiting. Thanks very much. All right. Thanks very much. I know you always support nitty gritty muzukuru wangu and thank you very much for your support. Anditi. Right. Kana vansina kukwazisera. I think munhu wese ndamumhoresa anditi. Right. Murundinzwa zvakanaka anditi. Murundinzwa sekuru zvakanaka here. Taurai neni murundinzwa zvakanaka. Right. Inzwai kavazukuru nyaya yatinayo nhasi. Nhasi ndoda kuti umwe neumwe asina wake ka. Unofanira kutobva une wako nhasi. Nhasi unofanira kutobva une wako. Anditi. Unofanira kutobva une wako. Nesh. Surudi muzukuru wangu waswera bo here muzukuru. Anko vari bo sezvamunongoona. Mukaona sekuru vachisekerera vanenge vari very bo. Thanks for coming, anditi. Thanks for coming.
Alright, pane message yandakamirira yebasa handiti. Thanks very much yatanga, thank you. Right, inzwai kwazukuru. Nasekuru havasi kutaura zvakawanda. Handiti. Yes, Rosie, welcome. Secretary we Saint TV, Rosie Mgumi. She's one of our staff, handiti. Thanks very much for coming. Don't want to zviitike. Mr. Cobra, thank you very much. Dube, thank you. Thank you so much. Right, sasa zvandiri kuita ka unenge uchipinda mustudio uchitiudza kuti uri kuda munhu akaita sei, handiti? Uchitiudza kuti sekuru ndiri kutsvagawo munhu akadai. Munhu akadaro kana aripo anobva atongozvidairira vanogona kupinda mustudio, vanobva vatopindawo mustudio motaurirana, handiti? But inzwaika vazukuru, ndoda kuti ndikuudzei, be safe. Handiti ndiri sekuru vevanhu vakawanda, vamwe vachona handivazive kuti vakamira sei. So tambai mese makangwarira, handiti? Munofanira kutamba mese makangwarira. Ini ndinokurudzira kuti munhu ari kuSouth Africa danana nemunhu ari kuSouth Africa, because handisi kuda kuti vanhu vazoti umwe anenge ari kuchando kuEurope, umwe ari kuAsia, kutravela kwachona kunozonetsa. Hatisi kudaita marelationship ekutambwa zukuru, handiti? Toda kuita marelationship ekwamberi chaiwo, handiti? So ndaisa link, handiti? Ndaisa link, chero munhu ari wakasununguka kunge uri unopinda, munogona kunyora futi mumacomment, because this mix and mingle inoda tichitaurirana, handiti? Mix and mingle handina kuuya kuzomboparidza kuti vanhu munodanana sei, handiti? Plus, kana une mukadzi kumba ka usawesterewo vamwe time, handiti? Kana une mukadzi kumba ngatisaweste time yevamwe. Also kana une wakawanikwawo kamuzukuru ka unongogutsikanawo nezviri kumba. Toda vanhu vari single kunyanya, handiti? Vanhu vari single toda kutovaka mishepo panapo. Ende vanenge vatoroorana zvichibva paSaint TV ka handotokudzaiwa zvikuru. Saint TV muri inoika inotosapota, inotoita kachipo inototumira. This is a promise, handiti? Right, so makasununguka ndaisa linki, pindai mustudio, handiti? Ndochokwadi Rosie, tete Rosie, panofanira kubuda muchato pano, zvechokwadi tiri kutoda michato panapa, handiti? Ndosaka sekuru vakauya todzidzisawo mukomana kuti mudzimai anobatwa sei. Handiti muri kungozviona sekuru vari kuzama, handiti? Hesite ndingosi zviri kudii muzukuru wangu? Thanks for coming. Inzwai kwazukuru, kana ukada kudanana nemunhu ane vana vake, ndatindibve ndaitaura, ndakaisa video nezuro, go and check pavideo yanezuro. Ukada kudanana nemunhu ane mwana wake, handiti? Chekutanga wada vana vake unai, handiti? Kwete kuti nini ndiri kuda baby but vana vake handivade, kana ndiri kuda muface but vana vake haiwa, izvozvo handizvikurudzire. Kana uchitoda munhu ka ane vana sezvakaita sekuru, ini hangu handisi kutsvaga, inini ndakawanikwa. Ndakawanikwa nevazukuru vangu vakawanda, so inini handisi kutsvaga. But kana uchitoda munhu ane vana 3 sasekuru, tanga wadanana nevana vake, handiti vazukuru vangu? Ndo zvandinoda kuti ndingokudzai. So you are welcome, come mustudio. Kana uchiona kuti zvona usiri kuda kuonekwa pakamera, panenge pane option yekuti you can close your camera video yako kuti tisakuone, handiti? But ina ndinokurudzira kuti munhu akavimbika ka ngaauye achionekwawo face yake, handiti? Sezvakaita sekuru izvi zvinonyadzisa. Zvinonyadzisa zukuru, handiti? So pindai mustudio, handiti? Zviri sei neubva muzukuru wangu Melody? Welcome to the show. Thanks very much for coming, handiti? Thank you so much. Fano, zviri kudii muzukuru wangu, wasira sei? Unonyanyononoka, tatichangotanga ine 10 minutes tatanga. Takutopinda 11 minutes. So thanks very much for coming. Guys, ngatitore malink futi tiise kune mamwe social media platform, handiti? Let's post kune other social media platform
so that we can invite some other people to come. And thanks very much so much. So far we are 28. Our number is going up. Thank you very much. Thank you so much. Sandra, Sandra, thanks very much. Thank you very much for your support, Mzuguru. Thank you so much. Michael, hey, Surudi Mzuguru wa Sekuru. Thanks for coming, Mzuguru wangu Michael. Rudo, ndinofara mzukuru wangu wakadi yako. Ndafara ndakuona. Yes, Charisma ndi TV waswera sei mzukuru wangu kuri sei kuGermany. Vari sei vana Charisma Mandi. Right, Charisma ndi TV, it's our baby channel. Let's go and subscribe to Charisma Mandi and mzukuru wa Sekuru. Munoona kuti kuGermany vanorarama sei. Shevlin, Surudi mzukuru wangu, thanks very much for coming. Washington, no, arisiriro, birthday rangu nichakudza, birthday rangu nichaita 1 week ndichiritaura. In next month, muswa 15th of September. And thanks very much for reminding me your birthday. I say, Kuru, murisei, ana mamoyo, ndribo mzukuru wangu mamoyo. Right, vazukuru chipuya mpinde mustudio. Ai, sekuru nasa vasuda kutawo, zvakanyanya. Mozotiudza kuti what kind of a person are you looking for? If une vana vako, otiudza kuti sekuru ndine vana vangu tu ndiri kudawo munhu akadai. Musanyara. Ukanyara uri kuseri kokoka, uchatoona zvinoitika panapa umwe achatosangana newake. Anditi, so ngatipinde mustudio, ndaisa Marona, ndaisa link rekupinda mustudio. Everyone is welcome to come in the studio. Totaura anditi. So ndachitaura nyaya yekuti ndachitaura esi tichengeta zvirikudi. Thanks very much for coming Mzukuru. Bad vibes. Much love zvirikudi Mzukuru. Right, inzwaika ndachitaura ndichiti zvoni. Ukada munhu ane vana vake. Ndati ndipataure papo. Ibvo wadawo nevana anditi. Munhu akangwara manje munhu ane rudo kuvana anoonekwa nekuti anenge achibvunzawo kuti vana vari sei. Uchifarirawo vana kana zvichitogona tumari turipo uchitengawo tumaswitsi vana vanenge vave venyu mese anditi. So zvinokudzwa izvozvo zvinokurudzirwa. Right. Right, amene zvinhu zvaitika kune anga achida kupinda. Ngatipinde mustudio, ndaisa link. Pinde mustudio. Even alright usiri kutsvaga munhu uchida kungoti tingokwasana. Zvakanaka futi izvozvo. Channel ndeyedu iyi vazukuru. Haisi channel yasekuru. Anditi, so ngatipinde mustudio. Ngatipinde mustudio. Everyone is welcome. Everyone akasununguka. Alright, thanks very much for coming in. Yes, Mzukuru. Hey, Sekuru. Welcome to the show. Ya, nasi ndapinda ndamboshanyira makuru wani. Zvirikudi Mzukuru wangu badi badi. Hapana pakungorasisa nekungodaidai. Zvinoda kutendwa. Wangu warovaka Mzukuru wangu. Arise mangoma. Mangoma mwana takanyarira kudai so pane zvechitombo-gadzira zvakawandisa. No, zvinoda kutendwa. Right. Endakapa light vanatokukuona vazukuru wangu vechiskana vari panapa. Vari kutotambura izvozvo kutodaiwo. Handiri kuona sekuru wako. Vanatotsaga pane magetsi chaipo. Ya, zvakuita. Manje, light rangu manje. Selfie yangu yakadhakwa manje, but dai yanga iri back camera yanga iri the best. Aiwa, vakukuona zvatova nani so. Zvatoratidza kuti uri kuiri serious. Chitiudza, tokuitrainers. Inini ngonzwa nhau dzebirthday dzichingokika apa ndikati birthday renyu ango kariri kuti renyu 15 rangu 16 ndikati saka imi makagadzirei?
Hausataura uchidaro. Saka ngosiyana nema-hours. Seriously? Saka ngosiyana nema-hours. Tangosiyana nema-hours mashomanana zvawo. Oh, manje sekuru ndo pavanenge vachida kumboonawo kuti mbuya vanowanikwa sei. Hai papapo sekuru anofanira kuti vagadzirisa kuti mbuya vanowanika sei. Fanika dai kwakuchitorese kunoku kurutonaya manje kutaura dai so mbuya ndo pavanenge vachitonyanya kudiwa ipapo. Usadaro sakwadze sekuru vane nguva. Aiwa, nguva ndiri kuzviona kuti sekuru vane nguva. Basi sasekuru vevanhu vandinongoona kuti zvakarongeka. Plus sekuru vevazukuru kavazukuru anopota chimboti sekuru chimbotema imunda uyu vanozviti zvizvezve. Hanzi muzukuru ipfimbo yepwa. Saka sekuru kana need inogona kusavapo yekuva naye handiti. Vazukuru mungopota muchingobatawo sekuru muchingotsika huro. Zvinoda kutendwa. Rega timbokwasamu zvimwe nyenge zvirudi muzukuru wangu nyenge. Ndafara ndakuona muzukuru wangu ndandichitoshayiwa kuti uripi. Lokadia waswera sei muzukuru wangu. Washington one promise that unenge uripo. Thanks very much for coming. Chita mpinde mstudio wazukuru. Tawanda. Studio vanoda kwa wakudautiza hausikudare kuti sekuru vakupiwo something. Aiwa sekuru ndioda zvanditi lokadhi yawo here. Alright, saka buda timbopinza vanhu and then totaura nalokadhi yakuti haufa. Alright, chandongoda mai ndechongoti vangouya kuchiYouTube yangu moketa vachingotsvaga pakanzi Bad Vibes Official vongosiya vabaya subscribe maiziya kuti zvese zvotoendeka votoya futi kuFacebook volike page maiziya. Alright, vari kuzvinzwa ndozvawakanakira. Ndongovadira zvangu kuti vanosimbisa vanhu vacho ipapa vanzori usimbe. Taura zvako hamuri yacho neyakanaka. Ndaisa link wazukuru. Ndapinde mustudio. Ndokubata pa 30 minutes papapo. Alright, iribo. Thanks very much for your support muzukuru wangu Bad Vibes. Okay, much love. Right, inzwai wazukuru ndaisa link. Uyai mutiudze kuti muri kuda zvakadi. Muriona kuti time ziri kutofamba so. Tatori ne 20 minutes tiri panapa. Tatosarwa ne 40 minutes. Tine 1 hour chete tichiita zvatiri. So umwe munhu achatorasikirwa izvezvo. Handiti? Chiuyai pamacomments amuchataura zvemix and mingle. Hamene kuti munhu anenge akunyara here kana kuti vanhu vari panapa. Mese makawanikwa here panapa? Makawana? Mese makawana muri. Next time atiite mix and mingle. Ndatoona kuti vazukuru makuda kutondinyadzisa panapa. Makuda kutondinyadzisa. Naijewo zviri kudii muzukuru wangu? Ndomboitawo kumhoresa vazukuru Steven Mazari zviri kuti parise paJozi. Waziva kuti chinonakidza munhu anotaura sekuru nhasi muri kubwinya kudaroka kwakanaka. Ndo technical team yaita kuti kubwinya kuvepo. Musadaro so. Guys, let's support your boy Beats and support your boy Beats. Pane hande tinoona video rava-uploada nhasi. Ikoko munononakirwa. Thanks very much for your support, your boy Beats. Right. Baya TV, zviri kudii muzukuru wangu? Welcome to the show. Right, kana muri masinguru pindai mustudio. Pindai mustudio koma amirire naye muzukuru wangu. Ndanzwa nongoisa link. Ndanzwa nongoisa link.
ndakuisa futi. Kana pakashayikwa anopinda mustudio ka teta timire show yachona. Hanzi anko nice t-shirt ndipei. Yakanaka here t-shirt. T-shirt yakanaka. Sekuru wenyu munongoziva. Munongoziva ngoti video yaizongobuditse munhu wese but thanks very much. Thank you so much. Handisa ndaona guest, please pinda mustudio. Ndoniko ndochema here naye vazukuru vangu. Ndochema. Ndoda kumboona. Alright, munongopinda mondikwazisa. Hamusi kuda futi hamusadaro vazukuru. Sleep chamiso zurudi. Unokomenda zvinondinakidza muzukuru wangu. Thanks very much. Guys, vasati vasubscribe to this channel, don't forget to subscribe. And let's subscribe. Also, let's go and subscribe to your boy Beats. And ndova notitira technique dzese. Pamba kunoita Saint TV, your boy Beats ndova kuita kuti zviitike. And credit yakawanda tinovapa. So let's go and support and subscribe. Yes, David Zurudi. Kuri sei kwauri muzukuru wangu. Thanks very much for coming. Hamuna china ineshi. Hamuna madzimai. Uyai hamuna kuwanikwa. Uyai kamustudio. Ndaisa link. Alright. Hanzi na Melody, hanzi ndiri kuda murume, ndiri kumoza, right? Uri kuda munhu ane makore mangani muzukuru wangu? Uri kuda ane makore mangani kuitira kuti tizive kuti todaidza munhu ane makore mangani? Tiudze pamakomenti kuti uri kuda munhu ane makore mangani? Handiti? Paita baby kumoza uko. Guys, riri kumoza. Taurai nesu. Paita baby Mozambique apo. Handiti? Right. Yes, Mzukuru. Hi, Sekuru, how are you? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila kakhulu Sekuru. Wayazi ukuthi ngijabulile kanjani ukubona namhlanje? Ujabulile? Kakhulu. I'm happy also Sekuru, ngijabulile lami ukukubona kakhulu, ndashantirwa kumubona. Neni. Nami ndashantirwa. Nami ndashantirwa. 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 Kuti ndafara. Alright, parise pa Victoria Falls apa. Victoria Falls kuri kupisa Sekuru, asi manheru kune chando. Aiwa, zvinoda kutendwa. Rega right. Saka tiudze muzukuru, toita sei nhasi? Sekuru, ameno imimi ndimi kule kandi munofanira kutirayira kuti tofanira kufambisa sei. Tiri kudofora Sekuru. Rega tikagadzirise. Waso makometi. Yesu waso. Hello, Wasu makometi. Wasu. Abeno chichiri kuitika nevidhio yaWasu. Handiti? Rega timbozomupa time. Right. Hanzi. Alright, ranga muzvimwenye nganza vazotinyeperi here, toda vari serious. Right. Toda kuti tizamewo kutoti tinge tiri tinowana vanhu vari serious. Handiti? Vanhu vari serious. Serious kuita seiko Sekuru? Ndanga ndisipoka. Asi tiri kuhoreswa here. Mafuka utipa vanhu. Vanhu panapa. Mix and mingle. Sekuru musatipe vanhu, manichambozorora isusu. Aiwa, unozorora kusvika rini muzukuru? Life is too short. Hazvidi kunyanyozorora. Sekuru kugoverwa parine zvino haiwa, haivasiye avo vachazvatitsvaga kana vatida.
aiwa izvezvi vari kutokuona izvezvi kutoti baby boy hai ngava ndione havo asi bhebhi richambopora mwoyo. aiwa indava chii chakaitika taura nesi unombotiudzawo zvinhu chidimbu. Ndakarasiswa sekuru twice yese amene kuti inini ndini ndisiri kugona here. Wakarasiswa sei nai muzukuru? Sekuru ndakarasiswa kutanga ndakatorerwa neshamwari. That's why mutinzwa ndaitaura nemasubstitute kuti masubstitute anorova bhora. Usandiudza mashoko anorwadza kudaro. Serious sekuru, masubstitute anorova bhora ka. Substitute inongopinda 30 minutes asi 30 minutes inomeka sure kuti inovhara mbiri ya 60 minutes yatamba vamwe. Saka sekuru ndakarasiswa sekuru kwechi2 futi. Inini ndini ndakazongoona kuti apa mumwe wanga ari kudofora mina ndirambe. Ndakatoramba mumwe kwechi2 kwekutanga ndakatorambwa. Saka wakakava mumwe ukazokaviwa. Ndakakava mumwe ndikazokaviwa sekuru. Aiwa ndakatanga ndakava. Alright. Rega ndimbokwatisa muzukuru wangu apinda. Yes Rulo. Sekuru mwakadiko. Ndinofara wakadi yako. Ndiri right nangoti ndinozomurisa sekuru semunhu akasubscribe manje. Ndafara zvisingaite pandakuona watopinda mustudio ndikati muzukuru wangu zvaatouya. Handiti kasekuru. Manje zvakarongeka here kumbo? Hazvisati zvarongeka sekuru. Zvinogotadza sei pamunhu akasvika sewe kudai? Ameno sekuru kuti zvarege zviri kuregererei kurongeka. Zvamauya wanzwa nyaya iri kutaurwa nasisi vako Shai? Hanzina sisi wangu. Sisi wako ari kuti hanzi ndakarwadziswa saka ndoda kumbopora. Saka ini ndiri kufunga kuti mimi muri tuka zvamatanga kupinda mustudio kudai zviya. Aiwa tibe tangokuwanirai vari kuda kupinda vamwe avo tovapinza here. Hamuzotaura inyu zvakadzama. Rudo abva atiza. Rudo dzoka mustudio muzukuru haungangodaro. Rudo dzoka comeback. So ndiri kuti Shai tibve tangotsvaga izvo zvokuti wakarwadziswa izvi kachimbokanganwa muzukuru. Sekuru vako ndo vakaitwa rafu mai. But vakatokanganwa. Sekuru. Ndiri kutonzwa sekuru. Inini handikangane because ndikada kutaura nhoroondo ndinochema, which means ukaona uchichema ka hausatowahila. Alright. Saka unogona kuzokuvadzwa chironda sekuru. Ndakanga ndaloga sekuru, kuloga. Serious? Vazukuru munoti kudina Shai ari kuti zvonika. Pane vacant but ari kutya kupa munhu basi. Nenyaya yekuti hanzi pane zvakamboitika mumashure. What do you think vazukuru ngataurirane here ngatimboenda mumacomments? Alright. Thanks very much Slim Shamis. I know you always support. Thank you. Esi Sarah, zvekudi Sarah. I've got my elder sister known Sarah. Ndorifarira Sarah nekuti ndasisi wangu. So Sarah itachitaura mumacomments. Alright, hanzi na Washington. Namwene sune makore mangani ku Washington. Hanzi muzukuru wekubhinga pinda kuinbox. Une makore mangani? Ladies Kara, thanks very much. Ayo, tukutora muzukuru wangu apinda uyo. Yes, ndachengeta. Ayambo. Very good. Kuribo, kurisei. Kuribo. Oh guys, where are you guys? Where are you? Avanurume, muzukuru wangu wachinurume muripi. Ladies Kara, thanks very much for your support. Thank you very much, Ladies Kara. Let's go and subscribe to Ladies Kara B channel. Three bosses, nasi ndazomona ipa live, tongotaura chete through pa phone. Yeah. Hi uncle. Esi muzukuru wangu zuri tendai chengeta. Kuribo masera sei.
aiwa sekuru waswera bhondo wangotora nyaya ye-t-shirt koya wakapfeka iyi hausi kuona kuti uda kuonererwa. Ese wasu handidi kuona wagara wega. Donza mukadzi mutsvuku wane 11 years unaye. Toda mukadzi wane 11 years unaye. Ehe. Aiwa hatisi kuda makomedi. Sekuru. Yes wasu. Yes mzukuru. Maundinzwa kumanje. Takukunzwa. Maundinzwa vasikana. Takukunzwa iwo handidi kuti ukomende une mabhachura here pauri ipapo. Handina mabhachura. Wozoenda kuzwa kuti wakarora, iwo ndokuzwa kuti une mudzimai wako akanaka. Saka Regaindise maearphones handina kunzwa. Matichi. Wanzwa here muzukuru ndati iwo ndokuziva kuti une mukadzi wako akanaka. Ndakarongeka zese ndakarongeka. Adzoka. Taura nini? Adziko nhasi. Tiri kuti kavasikana nevakomana vambosangana. Mix and mingle kuti vanhu vasina katiite kuti vange vave navo. Magetsi ako abva aenda, sorry. Alright. Load shedding, ndaumbobuda sekuti. Alright. Saka tendai chengeta, taura neni muzukuru. Kwane mukwashero. Handisi kusecha. Handina kuti uri I'm not kusecha. searching, I've just come. Handina kuti uri kusecha, ndati ariko here mukwashi. Aripo. Aripo. Asati avapo anko. Kana avapo ndimotanga kuziva. Saka ngatingoita kuti auye izvezvi. Aiwa, izvezvi ndangopinda kuti ndikumhore sei chete. Ndobva ndabuda zvangu. Inini manje sasekuru wevanhu ndinobva ndati aiwaka rega tibve ndakupa umbasera yako papretoria pako. Mapretoria matidedzera kutigovera sekuru matidedzera kuzotipa here. Hamuna kuti asa muna uverengere post ndaisa post rakanaka wandakatonyorwa mix and mingle. Ini ndapinda kakuti ndiwe kuzobatsira kakutaura noti kuzosarudzwa sekuru. Sekuru kana ndatoda ndichazoti tai yangu live moisa vakomana ndosarudza. Yako uri wega. Yangu yekusarudza. Alright. Tendai uri kuti wokudi. Not today, uncle. Hausi kuda futi. Hausi kuda. Not today. Alright, sorry, gandite ntipere ngamu makomedi. Ndingokukwazisai. Saka ndoenda ndipinde ndikukwazisai. Bye bye. Thanks very much. So guys, let's go and subscribe. Let's subscribe ku Banyai TV anditi. Shayari pakatuyo. Ane channel yake inonzi Banyai TV. Let's go and subscribe. She's doing a great job. And I'm gonna write one Sisi Shayi. Anditi. So Shayi. Bye bye, Shayi. Bye bye, Kule. All right, thank you. Tendai chengeta chimbomira timbotao. Okay. Kusvika kwawakaita uko. Wotaura kuti bhazi harinari kutyaira here rishuwa izvozvo. Chokwadi. Indava. Kumbozvipa space yekufema. Wauda kufemeiko? Kuita wakandiudza vane kuti zvoni wane time wazorora wakatopora mavanga ekare. Saka kuda kuti pachivharwe buriro.
Very soon. Oh. Very soon. Asi pazvinoitika unotiudzawo kamuzukuru kana kuti tibve tangoti guys indiri kutira kutodrega ka ndichiti vazukuru vangu vechikomana kunze uku ndichaona munhu apinda linki ndaisa ndiri kukudhonzerai mabhebhi inini ndine vanhu vanotya kana kuna vanhu vanotya ka vazukuru vangu vechinhurume ka vanotya mabhebhi varume munoda kudii chaizvozvo munorarama sei chaizvozvo kana tichikuvigirai mabhebhi tichitokudzai kwavari onai musikana ari pasaidi pangu onai smile ndonii zvangu ndopaitapoti sekuru venyuka vanongozoti vazukuru vangu sekuru ndiripo saka horai tendai chimbodudza kana wakuzoda munhu unoda munhu akaita sei Inini, I'm a mother of two. Okay. I'm a single mother of two. So I just want munhu anondiaccepta inini nevana vangu. Takutakura musoro sanzwise nemasizha aro. Asina ini nevana vangu. Zvairehwa nasekuru. Exactly. Because yeah. Vana vangu ndo chinhu chekutanga, so kana munhu akasa-accepta vana vangu, which means hapana. Alright, so iwoko munhu kana ane vanawo vakewo 2 kana 3 zvichidaro kana 1 unozogamuchirawo here? Yes, I do. Seriously? Yes, I do. Alright. Yes. Alright. Okay, so tiri kuti unoda kuti zvizoitika zvadii? Ndiri kunzwa kuti hausi kuda kuzviita. Hatizithi ndingapapindura ndichiti kudii. I was not prepared for that. Ndangoti ndipinde ndimhoro sesekuru vangu today. Ndakukuisa pafoni. Ko tine tichitoti matouya katotokubatirei ipo pano mauya. Yes, Diana Green. Diana Green ka. Diana Green ndakakusamwira. Sataure neni. Unorova muzukuru. Alright. So ndiri kuishayiwa kutoti ndaisa link vazukuru, rega ndiise link Tindo ka. Kana uchida kubuda kobuda kuti ndisakuise pakona ndini. Alright. Kana ndapedza isa link. Alright. Handiti. Alright. Right, ndaisa link pinda mustudio zukuru come mustudio. Saka t-shirt yatichichinjana indotora yako iyo mazuva ano nduruma wangopfekawo mapinki ndakaona makarorera masheti nematai epinki nesutu dzepinki saka vanaizongoziva kuti iskiri iyo inenge yakafita imwe muri lighter than inini yakaita kanavy wati kablue kapurplish something like that yafita inini makati bha makalaita mayellow bone yellow bone izwa muzukuru wacho sure mongondipa dzoita tu iyi haimbokufiti usadaro wakaiti angoregedza indibude ini wakuda kutizirei handimati mukuisa lingi poita umwe anopinda havasati vauya ameno chichiroitika nelinki rimwe. Alright, thanks very much for coming and thanks very much for your support. Guys, Tendai Chengetaka, she was one of our first 50 subscribers. She was one of our first 50 subscribers. Because we had almost 3,800 subscribers. Ndichiti makorokoto vazukuru vangu nebasa renyu riri kufamba. Thanks very much Tendai Chengeta for commenting each and every video. Unaona comment ya Tendai Chengeta. God bless you so much. Thank you. Pleasure. All right. Bye-bye. Good night. Much love. Good night.
All right. All right, papa kutobvunza kuti saka ndiachine murume here shamwari yenyu. Right, pazukuru ngatidzoke, ngatiuye mustudio, ndaisa link. Pane munhu anga achida kupinda mustudio, come, uya mustudio. Hanzi nhasi ndaita busy, I'm going to miss live, ndichangopinda here and there. All right, thanks very much muzukuru wangu. Kuri sei kuchando, kuri sei kuEurope, kuUK uko. Thanks very much for your support. Vakaroorwa vanodiwa kana vachida kungokwazisa zvavo. But vanotanga vataura kuti ndakaroorwa asi ndoda kungokwazisawo sekuru. Ani sekuru ndisekuru wevanhu vakaroora nevakaroorwa nevakasina kuroora. Handiti? Ameno chii chiri kuitika? Ameno chii chiri kuitika nevidhiyo yako muzukuru? Ndoti ndikada kuiedha ameno zvinhu zviri kuitika. Ameno zvinhu zviri kuitika. Network iri kutiza muzukuru wangu. Oh, shame. Yes, muzukuru wangu Craig Marshall Zugudi, thanks very much for your support. Thanks for coming to our family channel. Andini? Yes, Benny TV. Joyce. Kwa muzukuru wangu muendepi? Ora ndakuisa number. Vanhu vanenge vane vanhu vavo vari kuda vasiri kuda kupinda ka ndakuisa namba apo dzenonji WhatsApp. Ndiri kuisa namba that is 569609096. And ngataura nepa WhatsApp, ndaisa namba dzeWhatsApp idzo dzandaisapo. Ngataura nepa WhatsApp, you can write me a message, ndoiverenga ipo panapa nditaura kuti ndiani, wotaura kuti uri kuda munhu akaita sei, and then toona kuti umwe wakanyora tobva tasanganisa vanhu, ndo ndakuchinjanisai manhamba motaurira muri ikoko. Handiti? Alright, hanzi isai namba dzatendai chengeta. Ndinyorere panhamba idzo muzukuru wangu mako. Handiti? Nyora panhamba idzo ndobva ndakupa namba dzatendai chengeta. Rega ndimunzwe kuti tendai wachona ari kuda here. Ati wamunzwa tendai anga achingotsika-tsika. Right. Hanzi tatapa. Hanzi vanhu havafanane, that's true. I think Joyce ari kupindura pane nyaya tete shai. Vanhu havafanane, unotosangana nemunhu wako anotori right. Handiti? Alright, handi mako topinda sei, ndaisa link. Zvaunongoita muzukuru ka, enda unobaya palink randaisa apo pamusoro. Then ukabaya ipapo rinotokuudza madirections. Handiti? Kusvika rasvika pakuti enter studio, unobva watopinda. Handiti? Enda unobaya ipapo. Hanzi na Slim Shamiso, hanzi kupora kunodiwa sekuru uchingogadzirisa pawakatadza agree with caller. Yes, kupora kunodiwa kana mavanga achiri fresh ngaapo. Handiti? Alright, hanzi Craig Marshall aripo vaise muchirongwa. Craig wachona haadi kupinda mustudio. Craig haadi kupinda mustudio. Kunonzi kuchannel kwake angofananawo nayo boy beats. Tine tingonzwa mavoice akanaka asi vanhu vachona vakanaka tisingavaoni. So pindai mustudio vanhu vakuonei guys. Handiti? Mumbopotawo muchionekerwa kunzi ndo vanhu vanobika mavhidhiyo akanaka. Right, hanzi namati muzukuru wangu, hanzi team asura sei, hope mese muri right kwamuri koko. Thanks very much. Pindai mustudio. Sana manje totopedza zvedu kana murudo kupinda mustudio. Handiti? Hantoda muchato pano, ini ndoda kuita wedding planner. Taura zvako muzukuru wangu, ende zvakakufita zvo wedding planner. Handiti? Chakachaya muzukuru wangu simba asi vanhu havasi kuda kupinda mustudio. Hani shai anoda yake ega. Haashai, sisi shai
ndiri kutovanzwisisa unene ndiri kutovanzwisisa zveshuwa sisi shari vane vachidawo vane vachidawo live yavo vari vega right rega ndimboberenga mameseji toona kuti pane mameseji amuri kuisa here vazukuru hanzi vanhu dananai kanhai isu vamwe tiite mawedding plan ari kuda gown size 14 ari 2 nesuit 38 long zvitori ready toda kuumisa dzimba patoita vatopleja ndatotumirwa masaizi patoita vatopleja mawedding planner mati muzukuru wangu atoti anosapota nemagauni nemasutu zvatovapo anditi send tv inobva yasaplayawo neinoji videographics cinematographics dzese anditi right hanzi indoda lady scara ndisteven uyu lady scara wadiwa pano tete lady scara madiwa pano hanzi ari kuda maeloboni maeloboni uyai muri kudiwa panapa hanzi Pamela uri kudiwa panapa na bad vibes Pamela ine studio guys titawo esi muzukuru wangu chipo zviri kudiwa sera sei right Pamela unenge uri kurira Pamela pinda mustudio timbokuona pinda mustudio Pamela timbokuona esi pesi zviri kufamba here hanzi Pamela uri kudiwa iwe Pamela uri kurira Pamela uri kurira Pamela uri kudiwa yes mate zviri sei kule ndiri bozvodi muzukuru wangu ndiri botamboti tipfure tichikukwasai aiwa zvinotenderwa izvozvo kana zvito ya zvinotenderwa adai zviri kufamba zvakanaka zviri kufamba boa veno kwamuri mimi kuno kuri right muzukuru wangu especially kana ndiine vazukuru vangu kudai zvinobva ndangoti zuva rafamba zvakanaka ndinombofollowa maprogramu enyu but ndiri busy saka ndasina kutrega ndingopinda ndikutaura nakule wangu alright mati inzwaka mati hanzi ndoda kuti pane vanhu vakati vati vari kuda kumbokuona unongopindako mustudio hapana anotaura newe ungokwasisa sekuri wobuda mati muzukuru wangu pane vada kukuona right ndikandimboverenga meseji inoyi hanzi hello sekuru ndini ningi handi ndakumbira nhamba dzavo ora ndokupa muzukuru wangu handiti uri kupiko nhamba idzi dzakanzi +61 muzukuru dziri piko ndedzekupi lady scara pane vatonyora meseji vari kuda lady scara right muzukuru wangu taura neni ini ndakukule ndandauyozokukwasai handisangu pakutsvaka hausi pakutsvaka avo varipo vari padhuze aiwa vari kumba ndakavasiya kumba ini nditoriwo kumba uri kubasi ndiri kubasi alright uri kuzvichengeta zvakanaka here muzukuru wangu totokuwandiraipo panapa because tikasatokuwandirai pano munonetsa kubata kana hatiri kuzvichengeta zvakanaka asi kana ndakuzotsvaga ndichauya live unotsvaga sei iwe wati variko kumba aiwa kumba uzivi zvinenge zvichiitika kazvimwe unogona wakatotorerwa kana mukadzi wekumba haadaro muzukuru ende hazvimbofunga asi mukadzi achiri musikana ndosaka ndadaro achiri musikana mane nguva yakareba sei muchidanana uye mane nguva yakareba sei musisaona so far that 2 years ndakagupisira kubva komuna December saka pane something like 7 months andakuonana musina kuonana but
bondi iripo zvaino yanga yakati simbei. zvese correct. Saka hapana chekutya. Iwo chawakutongoita ka chirega kunonoka kuti agare ari kumba ichiita kuti umutore muve mese. Atichamutora dai dzanga dziri nyaya dzekorona chedotambudzikabhadhara korona ndo yakazobvaiza manje. Alright, because ndichatomupa vhidhiyo iro rino iri kuti amboona kuti akunzwe kuti wanga uchiti chii. Andotemba naye kana iye anotemboni. Ndo zvinokurudzirwa. Muri kuzinzwa kwazukuru vangu vimba naye chai muchivimba sezvekutaura muzukuru wangu Michael kuti anovimba mumwe wake ende iyewo achivimba naye. Handiti ndo zvinotenderwa izvozvo. Saka ndepi advice yaungada kungosirawo vasinawo vavo kana kuti vane vavo, any advice yaunoda kungosira vanhu vasati vawanana vachiri mumarelationship? Ndongoti relationship it's a two-way community. Tongoti it's a two-way work. Panongodiwa communication chete kuti zvifambe. Kana communication iri napa ine trust, communication ne trust zvikawanda chete relationship inomira. Alright. So uri kureva kuti patrust ikangodhakwa zvinhu zvese zvatodhakwa. Handiti pane kamukasenga kanoti chizve trust is easy to break but difficult to build. Yes. Saka mukaona yadhakwa chete pasina. Pane pasisina. Trust ikangorasika zvinhu zvatonesa. Munozongotira kuzongofoseredzawo but deep down unenge uchinyatsosiya kuti hazvisi kuita. Zvisiri kubuda. Saka tiri kuti kuvazukuru vangu zvinhu tu pamunhu waunenge uchidanana naye iva une trust kubva mavewo vanhu munogara muchicommunicate. Handiti? Because kazhinji vamwe vanozoti hanzi vanhu mukasakommunicata straight ndopanozotangira cheating. Hanti munonzwa dzimwe nyaya dzekuti hanzi munhu azoti taichiita because ndaisaona zvakati. Saka ipapo ndo panotangira mudzi wacho ipapo. Saka vanhu communicatai, tauranai zviri pakati pemwoyo yenyu. Hapana chekunyarana, mese munenge makadanana. Alright. Saka vari kuzvinzwira ende ndiri kufara nekuti vari kuzvinzwira nemunhu ane umwe wake ari kure. Handiti? Uri kutotaura kuti mane 7 months mwari uko. So munotaura mese kakawanda sei? Pazuva here kana kuti ka1 pa2 days here kana kuti uye muchishandisa nzira dzipi dziri kuita kuti relationship isimbe? Because ndakazochinzwa vamwe achiti pamwe pacho panotoda kutotaura face to face here mazuva ano netechnology vanhu vakushandisawo mavideo call. Mameno imi muri kuzviita sei? Motaura mese kangani pazuva? Totaura tese everyday chaivo. Alright. Makuseni kazhinji towadzoshandisa WhatsApp. Makuseni tinenge tichingotaura tichisendera mameseji then usiku tozoita video call. Alright. Unatsomuona munhu wako? Tonyatsoonana. Izvozvo ndo chaivo. But munokuziva vakadzi inenge chinzi tenderedza kamera tototi pamba kwa hamuna munhu here. Ndakambozviita rimwe gore ndakati mbiri ndaiva mubhazi. I still remember. Ndaiva mubhazi. Ndaiva mubhazi ndobva ndanzi wakagara nani ipapo? Kati no ndakagarawo nevamwe mukoma. Zvikanzi kana vape foni ndoda kutaura navo. Ndoda kutaura navo mukoma ivavo. Shuwa ndakatovaudza kuti mukoma muda kutorwawo nemameno akuzivai pafoni yangu. Ini ndakamboti ndichibika kazhinji because tine one kitchen saka tobika tiri vakomana takawanda then ubva foni. Saka ndakasimuka manje mukitchen ndatodayira foni yandakufamba ndakundorumba kusvikanzi kuri kwendepi. Ndikati aiwa wafona ndiri mukitchen kasaka ndiri kubva ipomo kuti tiwane privacy nyatsora zvikanzi uri kunyepa pane umwe anga ari kubikira ipapapo. Waona kuti ndakufona dzokera ndinovaona. Zvakaoma. Ndo machallenges anowanikwawo panyaya yelong distance
relationship iwawo. But Yeah, zvizvidiki ende ukatoona munhu wako asiri kutozviita izvozvo munhu wako mheno zvaanenge achitoita bhebha anokuda chaiye anototi apota achidaro mune muchitofonderana zvichiita zvinenge zvichitofamba auriti aini kule ndatiri pabreak saka ndakudzokera kubasa ndichazokutemere pamune live totaura. Thanks very much nesupport yako yandinogara ndichiona Mike. Ndafara ndakuona. Iri kule. All right. Much love. Okay. All right. Yes, Mzukuru. Hello, Mzukuru wangu. Hello. Mzukuru wangu wakazvivhara message yako inonchi hatichakunzi. Hello. Alright, timboenda message handiti. Hanzi ini ndaida kupinda muinbox but kafoni kambudzi. Taura neni P. Ndaisa phone number. Phone number dzangu idzo dzandaisa. Unogona kuninyorera pa WhatsApp. Ngatimboverenga messages WhatsApp handiti. Auya. Matoda kuonekwa face. Amati vanhu vada kutokuona. Dai watombouya. Mati aita busy ave kubasa. Mati ave busy kubasa nditi. Mati adzokera kubasa ndosaka Mati anofanira ari tori panapa. Mati aita busy. All right. P. Ndinyorere pa WhatsApp dzandaisa apa nditi. Yes, Elizabeth. Surudi mzukuru wangu Elizabeth Mandu. Thanks very much for coming. Anditi. Alright. Ipa ko advice mzukuru wangu. Unogona kupa advice, unogona kunyora kana kuisa voice note pa WhatsApp anditi. And then to bataita kuti vanhu vanzi. Anditi. Unogona kuisa voice note. Right. Tipe advice. P precious. For advice mzukuru wangu. Ndiana atopere. Munhu wa Mwari. Murisei munhu washi. Thanks very much for your support. Yamunoramba muchipa ku Saint TV family anditi. Muri part of the family. Right, handina scripture miso sekuru musazoti rasa kana mazowandirwa nevanhu rambai muine rudo. Muzukuru wangu ukarega ndikudze chimwe chinhu about mika. Check kunyange kubva patakatanga. Kana kune chinhu chandisingagone kuita chinhu chekurasa vazukuru vangu. Izvozvo ndakatoti Mwari ndibatsirei. Kurasa vazukuru vangu handigone kuita. Toda kuti in fact this channel toda kudzidzisa vamwe vanhu kuti upenyu hwakamira sei. Shungu dzangu sasekuru venyu toda kuti tidzidzisewo vamwewo vanenge vachizotanga kuignore, vamwewo vanenge vasingazoresponde tingati kune mhuri inenge yakavatevera. Toda kuti vadzidzewo kuona kuti zvone no, it's not right. You must always be there for vanhu vanokusupport. Thanks very much, Shamiso. Thank you very much, mzukuru wangu. Hanzi usadaro P precious. Aita sei go P precious. Right, hanzi kule I need a Ndebele lady. Right, uroda Ndebele lady upinda studio mzukuru. Tora ndaisa link ipinda mustudio uzotsanangurira toda akaita sei. Right, hanzi naMati mzukuru wangu Slim Shamiso sekuru vanofanira kuita 100k subscriber. We should grow now. Sekuru vakati channel ndedu vazukuru saka we must grow it. Thank you very much. Thanks very much for that wish. Thanks very much for that prayer. To get 100k, I'll be the happiest man on this planet Earth. And even now I'm happy ne 3,800 zatanadzo. And thanks very much ne support wazukuru.
musha unouya usi wangu ndewenyu. Kunyange toita live yataita handisiri ndasuggesta, ndimi unototiudza kuti ngatiite sei. I'm just here to work for you. I'm just here as a servant wenyu. But ndikazotanga channel yangu ndikatanga channel mozosapota vazukuru handiti. Thanks very much. Thanks very much. Yes, mzukuru wangu zviri kudi. Handisi kuona guest. Pinda mustudio ndenyuka channel inoi. Nay guys. Muri kundiregerere, muri kundirasirei. Sandatova ne 1 hour. Thanks very much. Yes, Plexi. Zviri Plexi. Mzukuru wangu ndodada newe Plexi handiti? Right. Asi semiwe mazita vakuru imi munorasirwa sei. Thanks very much. So ndikuti kudika pane nyaya rega titoita tichitaura hedu. Pane nyaya yanga ichitaurwa nemuzukuru wangu. Kana uchidanana nemunhu waunodanana naye iri long distance relationship. Nowadays tiri kushandisa mavideo, kune mavideo call. Zvakakosha kuti muto kana kuti kamwe chete kana kuti manheru even in 2 days. Chendera dependa nokuti mune muri busy sei. Mupote muchidi, mupote muchifonerana, muchitarisana, muchionana. Handiti? Kwete kuti munhu unodanana nemunhu anobva arova zvokuti unobva watoshaya kuti munhu achiripo here mupenyu. Izvozvo hazvitenderwa zukuru handiti? Alright, muzukuru uri kundinzwa wabvunza kuti zvinobuda here. Rega nditi zvinogona kubuda. Zvinogona kubuda but zvinonetsa ndezvekuti hatisi kukuona face, hausi kuisa face. So isawo face kuti tiri kuona handiti? Right, tina guest. Esi muzukuru wangu andofarira. Ewe sekuru murise. Ndinofara wakadi. Hawana sekuru kufara kwanoita wakakuona muzukuru. Kana neni ndafara kukuona sekuru, munonakidza chaizvo. Thanks very much. Thanks very much. Sosi yangu yejoin ndimi wazukuru. Murambe makadaro sekuru, tichikutsigirai futi. Thank you very much. Nekuma comments ndakaona kuti unotsigira muzukuru wangu. God bless you so much. Zvinonipa simba unozwa kuti every time pandoona macomments akadaroka ndinobva ndaita power rekutoita imwe video. Chirokwadi sekuru, tokusimbisai, munotinakidza nguva dzose. Thanks very much. Alright sekuru. Taura neni muzukuru, waizwa here nyaya iri panapa nhasi? Tiza wangu mukoma. Guys, inandidi kunyeperai. I love everyone, and but your nearest is your dearest. Mushe zvekudii mukoma wangu? Uri mukoma kana tiri kumba? Urise muzukuru. Aiwa, muzukuru ari nani? Muzukuru ari nani? Ndimi makarelax. Handini ndakarelaxa. Guys, kana manga munosingazive inonzi your boy kana muchinzwa voice reyo yaka ndiye your boy beep wachona yeye. Anonyara kamera mukomana wachone. Anonyara kamera. Amone ubva anotsvaga kunomira pane karima mbichana. Ndatouya pazasi pe-floodlight chaipo kuti zvingonyasita nani. Tangoti tipindewo timboona kuti muri sei. Ndiri right. Ari semuzukuru wangu kumba. Kana kune munhu anodada nekuti akawanda ndiyeyu manje. Muzukuru ari nani? Isi tichimboreru pabasa but iye ari kumba. Aiwa, zvinoda kutendwa. Ndoziva kuti vanenge vachiona kana kuti vachazoona kana vazowana time. Kuti ndanda vazobatsira anko kufacilitate kuti ambuya vanouya rini. Mbuya tichada kuzoita mavhotsi nevazukuru vangu.
Azvishamisa mbuya varimo mucomment section. Nonzi upenyu. Panambonyora kuti upenyu vanhu vakasiyana, so you never know neupenyu kwaunotindisa. Pamwe vatoripo panapo. Iro zuva ranhasi nezuro hamuko muzukuru wangu unene uri kundikandira magrenade jeje. Magrenade. Ndiri kudare. Tatoona vakomana varimo mucomment section ana Craig Marshall but havasi kuda kupinda menotinda tikati arege tichingopinde edu isusu. Wapabata manje. Ipapo ndo pane pakutonetsa kutoti hakona inda. Ino wakomana taurai. Ndachida kuti vakomana vacho namenoti vari kuzezei apa vasikana ndinavo vakawanda panapo. Iya vasikana vakawanda varipo. Vasikana vasekuru ndo zvichatu vanhu vachazotanga kuti sekuru ndeve vasikana but ndivo vanoshaika. Sekuru ndo basa kutorwadza kuti handisi kukwanisa kupinda mustudio, mwoyo uri kunoda. Handisapinda mustudio ka. Akambopinda mati akambopinda but haangopinda zve2 minutes but she's a nice person chef. Vakuna mwana vari right zvimwe zvoutoti unototenda Mwari utoti Mwari makaita basa makatisanganisa nemunhu ari right zvakadai. Aiwa varimo vakazara even imo mucomment section vanhu venyu most of them vari vanhu vari right chef ende vane loyalty iri right sterek dai varamba vachikusapota yanko. Alright, dai taramba tichikusapota inesuwo. Ini ndini masimbisa. Guys, did you know that I was elected the YouTuber of the week this week? Ndini ndakabva ndaiswawo ndakanzi in fact Saint TV nevazukuru tisu takapiwa mukombe wekuti we are the YouTubers of the week. And then munocheka video raitwa kuyo boy beats and then munoriona raiswa every Friday vanoisa news, so every Friday go and check. In fact every day kune mavideos but Friday vanoita news. Go and support channel inonakidza. Yakangofana ino inonakidza futi. Thanks very much. Inini guys ndoda kukuudzai chimwe chinhu chamusingazive futi. Mukaona techniques dzese dzinoitika paSaint TV channel yenyu ka credit tinoipa kumurume yeyu. He is the man behind. Credit ndeyevanhu vese. Yakangofanana nepeople's movement. Chinhu chevanhu vese chinotisa ndezvedu tese. Thanks very much. On your part, thanks very much. Aiwa. Tinotenda kwa vanhu havasi kuda kuherenda ngoyo tinimbofana ameno inzwaka hanzi namarang icon zvorudi this guy anondiblessa zvisingaite marange icon. Thanks very much muzukuru wangu, thank you so much. Shila, alright, ni Shila muzukuru wangu ka tiri kuisa link handizi tiriisa link, so anoda kupinda you are welcome. Regandi bendaisa link. Androkuisa linki. Ndaisa link ere kana kuti moisa mukoma your boy beat. Gandi. Izvezvi ndiri panze manje handikwanisi kukoresa. Munogona kuisa zvinhu. Alright. Guess what who is in the studio? Upi man. Kosti. Ndeipi. Iwe makore Kosti uri sei? Ndiri koini muri sei. Kosti. Taura mzuru wangu boy beat. Chimbotaurawo. Kosti ndakamutsamwira ari kuwanika izvezvo nguva yese kubva angoti zizi kudaro nayo ma kuti zi kunge $US kudaro indavo sadaro kurova ndokuya apa Kosti ndiye muzukuru wangu akandidzidzisa zvemalive. Ndowakandidzidzisa zvemalive wakundirasisa sei?
musikuona kuti iye ari professional here ati ane maheadphones isusu tine maearphone but iwo ane maheadphones. Kuri sei kuchando? Tirimo muchando mazuva ano kukupisa kumari sei. Aiwa, sekuru vari right. Sekuru vanofara zvavo. Ungapisa kupfuura kunoku. Ndakangotiza guys, ndiri kudzoka. Ndafara wauya. Guys, let's subscribe to Kosti TV. Esi muzukuru wangu. Happy. Baby. Hello, Sekuru, muri sei? Ndafara wauya happy. Ko vazukuru vangu nekizwa. Panekizwa zvamuti vazukuru vangu makanaka muri kumacomments. Yeah. Mune matoona necomment kuti munhu akanaka. Comment unotoona kuti apa muzukuru wangu akanaka apa handizvozvo. Ndaona kuti vangu avo vane saka. Yeah, zveshuwa muri sisi vangu zveshuwa vanhu vakafanana chaivo makafanana but Problem inongoti matama here inini ndiri mundevele ndatomboti ko Sekuru unjani lapo and then hausi kupindura ndoda kuti udzidzewo ndevele. Neni futi andizwa kuti ngiyadhobhadhobha. Ngiyazi kuti abazukulu bami abanye mandebele uyabona, so ngcono ukuthi nami ngisifundile isiNdebele. Sekuru wevanhu. Kosti ukubata wechindevele zveshuwa ndisekuru wevanhu vese. Taura zvino. Ndonzwa zvimwe zvinondijamba. Kurando rine kutaura. Dzidza zvako. Neni ndakatanga sewe. Ma? Mukabude mustudio. Mambo. Anzi studio yayedu ngatitaurei zvedu. Uri sei bhuti wangu na sisi wangu avo vadika. Aiwa, ndofara. Muri kupi apa? Muri kuBulawayo, kuBlues? No, ndiri kuMidrand. Okay. Saka kuri sei zvako nechiri chando? Ndiripo kunonyanyotonhora makuse nhasi yezvinetsi it's fine. Usaware musoro uyu kwakusina mvura ndikutoda kutogadzirira magetsi saka mvura yange ichitonhora ndakamirira kuti imbodziya muchando ndozokama musaware. vanhu vabva mumabasa vanenge vangoti iyaiya Nokuteerera. Okay. aiwa chimbotaurawo Kosti zveshuwa taurawo. Muri sei guys. Sekuru vauya. Ndakumhoresai. Saka inzwa ingatinonzwa. Alright, mama pa taureni. Tandrungoziyana kwatiri. Saka hanzi naye pari kupi? Yobhoyi ndomuziwa. Yobhoyi ndotogona kutoenda ndikanoraumba kwake nhasi. Kosti ndinongomirira invitation. Kunotambwa magemu mumba kwake, tonotamba game. Watiri kupi? Magemu eya. Munozotadza kurara. kuMidrand. PaMidrand uko kuGauteng province. Yeah. So asikhulume isiZulu. Unazwa ndofara. Unazwa ndozwa statement yokuthi
Utinti abafazi utinti imbokodo. Yeah. Hazi kuti utinti abafazi Vanhukadzi vanofanira kubatwa zvakanaka. zvisingaite. Ende unoziva kuti vanhukadzi ka ukamubata zvakanaka ka unogara samambo panyika yaMwari. Taurai zvenyu sekuru. Kana uchida kuona kuti nyika iri rafu bata mukadzi. Go deep pakuti unogara samambo apa. Ndo zvatiri kuda kuti ndatongoitanga hangu kuti timbonzwa hepi kuti unoti kudii. Hepi unoda kubatwa mubatirwo wakadii kuti munhu agare samambo muzukuru wangu. Taura kone ndevere uchimikisa. No problem. Ndichitaurira inini. Une uchitotaurira hangu inini nevazukuru vangu vese vechikomana vari panapa. Vamwe havatozivi kuti mukadzi anobatwa sei. Vakadzi vanonetsa, vakadzi havaite. Indozvirambe. Vakadzi havanetsi kana ukamubata zvakanaka. Kumubata zvakanaka kwacho kuita open. Ukaita open neumwe wako zvinhu zvinokufambira. Asi ukaita zvinhu zviya zvokuti unenge usiri open nepartner yako and then wozobatwa, ipapo ndo panotanga mahwani. Isusu vakadzi toda kubatwa zvakanaka, like tongosheya zvese, like inini newe tongoita shamwari, inini newe totaura tichinzwisisana, iwewe uchindiudza zvinenge zviri kusaidi kwako, neni ndichikuudza zvinenge zviri kusaidi kwangu, uri kuona. Saka tongoda kungobatwa zvakanaka. Pane mari kana kuti hapana mari. Hello my boy, I'm coming. Okay, I'm coming. Nanchiti pane mari kana kuti hapana mari, anditi as long tikaita tikarespectana ndo zvakatokosha. Cause sometimes inini zvongofanira kuti inini ndikaita mari kudarika murume and then ndozomuona senge kana sina mari ndozomuona senge haasi murume, hazvina kunaka. Tofanira kuti inini semukadzi moti chini shona respect. Ndongomuhlonipha ngihloniphe njengomuntu ongubaba endlini, laye angihloniphe njengomuntu ongumama endlini. And then mawukuthi sinama-problems sikhona ukuhlala phansi siwakhulume, sibonisane ukuthi okay, la lokho ku-right, lokho kubi, lokho kwenzileyo angikuthandi, like nimphumele egcekeni, ndombudira phatshena ukuthi no, izwi zvawaita inini handizvifariri, tozogadzirisa no, ndozvati ungoda chete kungotaura ndokunogadzirisa nyaya. Ukaona inini hangu ndikaona kuti munhu yari hai, ndinogona kubuda, because ndoziva kuti inini hangu ndine hasha. Saka kana ndine hasha ndongobuda ndombonocool down then ndozodzoka. All right. You know what? Ndandoda kutaura kuti ndatodzidza one thing from what she said. Pane mumwe your boy beats. Mngoma your boy. Hello. Meno zvizoitika. Welcome to the studio. Mzukuru wangu achangopinda. Mzukuru wangu ari pa private. Welcome. All right. Back to you, mzukuru wangu. Taura neni mzukuru wangu. Wanga uchitaura nyaya yakanaka, nyaya yekuti kurespectana should be mutual mumba. Ndoda kunzwa mukoma wangu uyu, munin'ina wangu uyu kuti iye anoti chii. Kose yatiza.
Hello. All right. Tavepo. Ameno chii chaitika kune vamwe. All right. Watoda kunzwa ani kuti anoti kudi? Nandida kunzwa mukoma wangu uyo ane saka senoi. Kuti iye vatadzi anovabata sei. And anga akutotaura statement rakanaka zvisingaite network wo inenge yabva yanetsa ari kubasa so network anenge anga ari pani. Yeah. Okay. So you can continue neno ndiri kutodzidzawo zvakawanda pane pauri kutaura. Hanzi Anna Joelini sekuru muri sei. Thanks very much mzukuru. Thank you very much nokutsigira musha wenyu. Hai makorokoto sure. Sekuru family and uncle big up guys ande naro basa. Thank you very much pamusha penyu. Inini credit ndongwedzorera kwamuri wazukuru. Handiti. Hey, moyo wangu warwadza wena. Moyo wangu warwadza. Amenos wangoita phone yangu ipapa Wi-Fi. So what I wanted to say is from what you said, like munofana kuita open up to each other murume nemukadzi. Pane friend yangu yakanikumbira, you know vanhu vanogadzira maghost account Facebook and all. So there is a friend of mine akandindi create rochi ghost account. Vanati no problem kusina Wi-Fi. Vanamugadzirira yechikadzi. So we share the emails and everything. Email vayazopinda kwagadzirwa zvakati munhu vaona sina kutaurawo because naangoti zvinhu zvisina nebasa rese. Nziko unoundiudza ndauti wane imwe account. Ndikati account yei yakati ndikati ndakaita sei ndakaigadzira ningi because I thought it's nyaya isina basa. My way. Unodemba kusataura. No. Wakapinda because ningi inini ndakapinda ma1. Seunobva wapinda ma1 andotoziva kuti ma1 ako atoda fire brigade. Apa akaunti ndeyechikadzi ini ndiri murume saka ndingaide kunyengawo muvarume here. Dai inge iri chirume waigona kuti. Saka from there and what my sister has said, I have learned also with even the smallest things you need to mention it. Kuti pave ne transparency pasaite tuma hiccups tusina nebasa rese because zvimwe zvinokonzeresa problems is just small things zvokuti you can do without. Yes. Tete Sally, welcome to the show. Yes, Masira saying. That's clear. That's nothing no biro vana. Madi? Tete Sally, nothing no biro vana. Ndipo kurovi. Yes, kama yoboy na njanda. Hello. Yakubingelela. Yebo unjani? Ngiyamuzwa unjani? Right. Siyabonga. Right nami. Okay. Okay. Mamanangana vane masaka vega ndatione nione sasa. Kasaka sichao. Akasaka inini ndinoenda kutozotiwo kana mbuya vako uya vauyewo vane saka. Tete Salimanzwa nyaya yataurwa panapa. Kasi muchateta rekuti handmade kandi vakavasina. Ngaringouya riripo. Nyaya handina kuizwa asi ndauya kuzopindura comment yandaona kuzasi uko yanga ichinzi hanzi zvekunyengana online zvinoshanda here kana kuti Banyai TV abvunza. Hello guys, how are you? My comments uko Masera saying. Right,
kana tichitaura nyaya yekudanana, 1 inoda trust, 2 inoda security, 3 inoda iwewe uzive zvaunoda uve nemaboundaries, right? Pane vanhu vakakura vachitamba vese kugumbwe, vakainda kuprimary vese kuchikoro vakaroorana, asi vakaita maheartbreak vakatotana, right? Kune vanhu vakakura vakasangana kumachechi vakaroorana, vasangana kumachechi vakaita maheartbreak futi. Kune vanhu vakasangana munzira vachingofamba, vamwe mumabhazi vakaita futi maheartbreak, right? Saka zvemaheartbreak nekutsotana hazvinei nekuti masangana papi, asi kuti zvinei nekuti imimi vanhu vacho muri sei. I witnessed marriages akawanda evanhu vasangana mumagroup, subgroup, vamwe pafacebook, vamwe pamadating sites chaipo, right? Ini ndaitori nerimwe group atinotoziva rine macouples zvokuti vanhu vanoroorana totozongosenderwa mapipi emuchato, vanhu vachipemberera. So real love hainei nekuti waiwana pai, but inei nekuti iwewe unodei, right? Paonline pacho pamuri kusangana pano pasensitive, ziva kuti pane zvinhu zvaunototanga kutoona kuti ava vari kuda kutamba nenava, ava vari kuda munhu ari kuda ari serious. Pane zvinhu zvatinoti mared flags kana muchidanana, chero masangana pai izvozvo zvitarisise. If you miss mared flags wayo and ignore them, whether masangana muchechi, whether masangana pawhatsapp, uchasangana neheartbreak chete, right? So avoid kuva desperate kumunhu, chero masangana online usaratidza kuva desperate. 1, chenjera security yako, usape munhu personal information yakanyanya nezvako usati wamuziva, usati wamuona, usati waziva kuti munhu wakaita sei. So keep your personal info ine yakadzika, right? Usakasira kuda munhu futi zviya zvokupiwa pressure kuti ndide. No, kana masangana pano pauncle saint, ivai nenguva inonzi yedating, inova yekudzidzana, right? Yekudzidzana musingadanani, pasina mafeelings, pasina chii, yatinoti dating. Then mozoenda kuserious zviya zvekuti makuzoronga zvekuonana zvekudii, pava paya wakunyatsoziva kuti uyu munhu we click, nokuti munogona kusangana pano but musingaklike, right? So ndangoda kuti ndipindure mubvunzo iyoyo, ndisingazivi kuti papaine nyaya yei ndisati ndapinda. Inge ingori nyaya yekungodanana, but one thing that you said, like I think one problem yatinayo semavanhu vekuzimbabwe or maafricans yamuri kuti dating yaya, isusu tinotofunga kuti dating ndokutobva watoisa mafeelings kupinda uri full force, yet that's not the thing. Dating ukada kutarisa like vekunana America vanoona mamovie aya, unonzwa mukadzi achiti no, these days I'm going on dates, like arine vanhu vakawanda vaari kusangana navo just for lunch, for dinner, chichichi, kuti awane kunzwisisa munhu yeye kuti akamira sei, and then after that that's when you can start kuzodanana. But dating yedu manje isusu yatakangojaira ndekutoti dating ndikatongokudza kuti ndikakuona nhasi ndikatokuti ndokuda, mangwana ukanditi unondida utatu dating handisata ndakuzodzidza about you later on, zvekuti even after 2-3 days unogona kuona munhu asisina weave wakutoti shit ndaendera munhu asiri. So panofanira kunyatsodzidzwa ipapo. Okay, I think I'll try to explain kuti vanhu vanzwisise, right? That is dating haina mafeelings. Dating it's just a friendship, muchida kuzivana nekudzidzana kuti tigopinda murelationship. But dating futi, it must not take longer. Zviya zvokuti munopedza mwedzi wese muchingoti we are dating, there is nothing like that. Ukaona kuti we are dating zvekuti munopedza nguva yakareba, wakutotambisirwa nguva, because dating is just to get to know munhu, right?
you go out kana muri vanhu vanogara musame area, you go out uchicheka iwe une zvaunenge it's kind of a investigation yauri kuita pamunhu, getting to know the person, you know. Saka unenge uchida kuziva right, ndoda kuziva kuti munhu wandiri kuenda naye kuout tinoklika here. Kana tichiti tinoklika zvoenda nekuti iwewe uchipinda murelationship pane zvinhu zvaunoti ndinoda murume akadai, so you write down list yezvinhu zvaunoda pamunhu. Ukaona adarika 50% asvika mu75% something like that, then munhu iyeye anoita kuti udanane naye. Ka 25% you compromise, because hakuna munhu ari perfect waunowana aine zvese zvaunoda, right? So padating one ndoda kuziva kuti iwe unonzi your boy, unobva kupi, unoita nezvei, unogara kupi, right? Ndinoda kuziva kuti unopinda chechi ipi, chechi yako neyangu zvinopindirana here, mahobbies unofarira zvipi, inini zvakadai handizvifarire, right? Food yaunofarira, wakakura sei, something like that. Zvinhu zvatinofanira kubvunzana, kunyanya nyaya dzechitendero, kunyanya nyaya dzemacultures, kunyanya matraditions, zvinhu zvatinofanira kubvunzana tiri padating. Hapana mafeelings padating, hapana I love you padating, right? Then kana mazoona kuti you click zvinhu zvese munoenderana, you can compromise pane kamwe ka%, then ndopamunozoti but I love you, let's take this friendship pane imwe level. You take it as a friendship, makuisa kurelationship, right? Nava parelationship ndopamakuchitanga manje kuinvesta parelationship yedu, parudo rwenyu, ndopaakuchitangawo zvimafeelings zvichidii zviya zvokuti munhu anotanga kuuya panapa palive oti Sally, I love you. You love me. Do you know what is love? You love me because you just say what I love you. That's not love. That's not love. That's not lust or infatuation, right? So tinofanira kuparadzanisa zvinhu izvozvo, love, lust and infatuation, right? Kune zvamataura mukoma yeboy zvekuti vazhinji havazivi chinonzi dating nechinonzi relationship necourtship, right? Vakawanda isusu maZimbabweans tiri kumitiswa, tiri kuzvariswa, tiri kuroorwa tichiri padating stage. Unoona kuti vanhu vadanana mwedzi miviri, mwedzi mitatu vachiri padating, vakutomitisana ipapo vakutodii. Pavanozonopinda mumarriage ndopavakuchitanga courtship manje. Ndopavanozoona kuti no, hatipindirani, we don't click, then marriage yaiya haichanasta, vakudii, vakurambana. So yeah. Too late. Yeah. Taura zveitete vanhu patinenge tinoti rasikembi chani, ndosaka muchiona kuti kutsika yevarungu vanawo mavaresewo dating, courtship. Isusu manje isusu rando rinongonzi kudanana. Tinodanana, saka kudanana tine tichitokavha zvese, riri overall rine richitokavha zvese, but chinhu chakanaka vazukuru daisa link hameno nhasi vanhu vachika kuonana panapa. Ko hanzoziva kuyazoenda kupi naiyo boy? yazongodisappear meno pane ndofunga bozenge chimbodedzwa kapai panepo pane yambonzizoni ngati my boy, so ndofunga mwana anenge anga kuda mama wake, anga kuda mukaka. Alright, hanzi naSlim Shamika timboerenga macomments. Hanzi sekuru vakadzi vanoda kudiwa chete. Mukaona mukadzi osimuka atambura, no secret in marriage. Maizvisa okay. Hanzi ukaona mukadzi akuzosimuka kuti inini ndakusunga wangu ndichienda, hanzi anenge abva kure, because vakadzi zveshuwa vakadzi vane mwoyo murefu. Hanzi na Sheila, hanzi we are learning, hanzi endai padating first,
ndaitofunga kuti dating ndokudanana ini. Thanks very much Tete Sally nekuidza nyaya iyoyo. What do you think nenyaya ye-dating koma your boy? Yeah, kungoti apo pane pekuti tinonzi zvoni musaone ma-American movies chichianokudzidzisai zvakaipa, but at the same time ivo vanhu vanoenderana nezvinhu zvavanodzidziswa, like especially nyaya ye-dating, relationship, courtship and then marriage. Isusu tinongonzwa vachiti dating and then tomhanyira kubata iroro dating ndo ravatoita I'm dating ningi, but yet hausati wakunyatsoziva the true meaning of it. Inini hangu I believe like even vasikana vese vandaidanana navo up till ndarora, I don't believe vanororana zvekunzi 2 months mazano zvangoda 2 months mune matororana mabho. Yeah, it sometimes zvinoita, but 2 months you can't, munhu can pretend for 2 months. I can pretend for 1 year, you need to be someone who I'm not. So in 2 months unenge usati wanyatsoziva munhu zvaari in and out. You need more time. At least 6 months dzinonzwisikawo, but even more. Anditi. But ipapo hatipanzwise mazuva anoti angofunga kuti aiwa amaya vanhu nekuti vanekudhara vaita zvakare kuda kuzvichinja. Sometimes zvimwe zvinhu doesn't necessarily need just changing like that. Zvinoda kungoramba zvakadaro. No munhu first, because let's look at the rate yemadivorce ariko akawanda. Musuno pamba nenyaya yaNzania Miss Radio vachitukwa naShadaya kunzi vane vakawanda nevakadzi vakawanda chichi. I think ndo kunobva dzimwe nyaya dzachona dzekuti uchikura mune munonyatsodzidziswa kunzi zvabva nekupi. But what Sally said, like in just these few minutes, kana ari mumwe munhu anoteerera anogona atonzwisisa pakurasika kwatinoita mafungiro, but with what is supposed to happen really. Okay. Ndo pari hanzi nachila hanzi dating haina ma-feelings. Ndaibata, alright. Alright. Hanzi powerful Sally. Great message darling. Na Banyai TV. Anditi. Thanks very much Fiona. Hanzi Slim Shamiso. Hanzi munhu ari serious anooneka, unomuona nezviito. That's very true. Munhu anetse kuona munhu ari serious murelationship wazukuru, unotoona kuti iritsotsi ita kusiyana nazo. Uyu munhu kwayo. Kana newo chingoda ungoita wozve utsotsi munongotsotsana. Ari serious unge inini so. Ari serious ngeni. Over to you. Nkoma yo boy na Tete. Right, ndanchida kuti chiri kuti Tete Sally warimbotaura. Okay, vakadzi vamazuva ano we are desperate, especially vekwangu ava ma-single parents, we are desperate. So munhu akangouya kuinbox akati ndafarira malips ako wakutomusekerera, ndokuda ndafarira mahips, ndafarira chii. Let's know the difference between lust and love, you know. Hakuna munhu anoti ari serious chaiye anouya achiti ndakuda, ndaona malips ako ndakuda. Saka kada dei malips angu akashata panga dei pasina rudoka. So akozoita varume vazhinji futi vari kuvhima matonzvenga Tete Sally matonzvenga kwete malips. Ndaona garo, ndaona bakwa mai vane vakasenga vane nguru. Yekwa iya yatamboparidza mazuva akapera ndo inonzi last iyoyo. Munhu achikuona akangoona futo rako akutoti ndanakirwa nefesi yako, ndanakirwa nemagaro ako, ndanakirwa nemazamu ako. Alright. Ndo yatinoti last iyoyo, because last munhu kana achikuona anenge pfungwa dzake dzatomanyira kusex. But kana ari munhu ari serious anoda zvelife zvefuture newe, anotanga akudzidza, anouya kuinbox otanga kucreata friendship newe. Hello, uri sei? Mototaura nyaya, munoita mazuva muchitaura nyaya, ozokanda hake shoko paya akudzidza kuti uri munhu akadii.
manje the problem varume vamazuva ano vari kuvhima vaine sauti muhowe achingosvika achingondokuda akutomanyira kuti akutondisenderawo akutondisendere mafoto ako fatiki takazoda unomadii munge muri Yes, wazukulu. Yes, mzukulu. Musha zurudi. Kule madi. Ndi right. Unofara. Aiwa zvakarongeka. Kuri seiwo kwamuri. Ewa. Boze. All right. Uri kuti wokudini ne Mati mzukulu. Taurai nene. Yes, mzukulu. Amena zuri kuitika. Try kupinda futi mzukuru anditi. Ukapinda unobva wapinda uri Hanzi mazuva ano vakadzi vanzi varikutoti hello mwari pano vanhu vada kunditsotsa beans. Alright. Hello mwari. Pano vanhu vada kunditsotsa beans mwari. Pananditora beans mwari. Mati chiitetesali. I think wada unyasopinda mu action chaimo yekunyaspa advice. Wada kupfeka dhuku ravo ratete chaiyo. Foni yangu yanga yakupera moto. Right, panyaya yekutsotsana beans yamataura mukoma Iribo. Alright. Panyaya yekutsotsana beans yomukoma yoboyika. Hakuna munhu anotsotswa beans inhema. Hakuna munhu anotsotswa beans. Unenge wagara uchida kutsa beans dzacho. Newe unenge wagara uchizvida. Hanzi akandishandisa auya akarara neni andishandisa aingoda stonyeni yangu nhema dzako akakurepa here. Handi unenge wavhura makumbo uchida. Saka I think problem inoyapa kuti like varume tiri vashoma nowadays handiti and tinotowanikwa neatanga handiti. So unenge watraya kuti ndikavhurawo at least makumbo akatapirwawo neni chindi ndobva ndaenda pagejo. No. Hauite engagement yesex. Ndo the problem iri kuti kuwadza masingle ladies. Maladies tiri kukuwadzwa neengagement yesex. Makaiona kupi engagement yesex? Akudza kuti murume ukamuvhurira makumbo haende ndiani? Vangani vakabviswa mumhandara nevarume chaivo, munhu abvisa munhu mumhandara asi anomusiya wani kwokuzoti iwe zvako anomirirei? Chero ukamuitira dhogi, chero ukamuitira kiti staira, chero ukamuitirei anokusiya kana asingakuda agara achida kukusiya. Saka usazoti ndakashandiswa aiwa mainakirana. Mainakirana handiti. Yes, uncle. Guess kuti ndiani akagara pa next pangu? Bonzo tsuku. Kana kuti chibaba chedu Maki. Chimdara Maki. Right. Tete ndachinongoratidza vamwe vanhu vari kufamba. That is why handina matika mati ari kubasa hanzi asisina wig. To get to know each other nemiwo varume. Haikona kungonyanya kuchiva mati I will marry you to ladies. Respect yourself first. Manzari, hanzi munhu asisina wig yaye apo kuti unofunga katuyo kuti ndiye munhu wandakadani naye here.
But ipapo I want to say kuti I think ladies ndo vane like power of everything or power in direction where the relationship can go. Because one, yes, varume tinonyeba because we're created to reproduce. So chatinotongofunga ndibodi kunyebera ichi sex ndo iri musoro kuti ndikatongoona munhu brain dzangu dzinongofungira chikusex. So musikana you are there to control me kuti even your level rakakura so unogona kuridzikisa kusvika pahalf or kurisa pazero chaipo kuti maya. Varume vazhinji vanonyimwa anditi but munhu anokunyima bonde you still go back kwaari because uri kunyimwa unoramba uchita sei uchidzokera ikoko. So ladies by all means chero varume I know ini ndoto sister dzimwe nguva kuti aiwa uya even kudhara uya kuita sei tingodai so but ukati no it's a no ndogona ina uma ndakatsamwa but mangwana nechitofunga plan futi kuti shit ndodzokera sei pano pai meaning kuti ndodaura maisa sei ndichidzoka kwauri. So the more you prolong kundipa the more I fall in love with you. So ladies by all means try also kukia door morasa makia handiti nezuro ndaiva pane imwe ndinototi vakadzi tikangoita slogan yekuti vhara makumbo uvhure njere tatopedza. Ndo slogan yandokupa iweyo, vhara makumbo uvhure njere. Pane vazhinji vari kumitiswa, vari kupihwa zvirwere nekuti hanzi mukomana ati auya achiti I will marry you. Akakuudza kuti munhu akati I will marry you atova murume wako ndiani? Ndo yangove slogan yavo varume yekuti anouya oti ndinokuda. Unoona munhu achisvika first time kuinbox kwako akutoti ndakuda ndatoperera kwauri, ndaona runako rwako, ndoda kukuroora. Unoda kundiroora unondiziva? Iwe wototi hanzi auya achiti anoda kundiroora. So what? So what? Unofana kungoziva kuti varume mastrategist. Especially so because munhukadzi wega achizvarwa anotozvarwa achida kuroorwa. So ukatoda kutongovhiringa munhukadzi unongomuudza kuti ndoda kukuroora. Amenoti ava vazukuru vangu vechinhukadzi amenoti vanozoita sei because most of them anoti akangonzi ndoda kukuroora pfungwa dzake dzatovhiringika. Anotobva atotanga kutokupa akutofila kutoti wanditoda ndiroora and ndatoona green card rekutoti imba yatovapa. Anotozviona mainingi atova mainingi anenge akutozviona ari mbuya kungomudza chetoti what also I heard is what I heard is pfungwa dzevakadzi dziri programmed kuti let's say mukudanana ukatanga kudanana nemunhu uradza mukomana chikuaprocha pfungwa dzevakadzi dzinotoenda kumberi zvamuritaura zvekuti antoona ambuya akutoona ane vazukuru mbuya ndlovu mbuya buzhu chichichichi that but isusu pfungwa dzedu varume dziri programmed zviri maybe 100 meters hatikwanisi kuenda long distance. Tiringoona apa because unongosvingoti uyu ndikangotema ndakutsvaga the next one. Saka brain dzedu already dzaita sei dzakatosiyana hadzisi on the same level. Ipapo ukapanzwisisa ndopana achiti vakadzi it's your duty to make pfungwa dzedu isusu dziite sei dzirebewo futi. Yes, isusu varume tiri vanoadika ndatakambonzwa kunzi varume vanoadika nditi vanokwezwa sevana vachechi. Tikwezvei unonzwa kuti achamira ndokupa kana 6 months after ndaona kuti uri serious unoona munhu anochinja like not kuti ndikutoti unopa munhu after 6 months but something like that kuti no ini ndoda kuti ndizokupa kana zvakati zvaitika otaziyana so set the stage after that zvinofamba bo. That's very true. Regai timboita chiverenga macomments anditi hanzi namati hanzi after first date ladies never contact a guy, he should check on you first. Kweta kubva watanga njiwe kuti ndafamba bo. No, allow a man to be a man. Don't take over his responsibilities as a man.
So meaning whenever you come from the first date, it is a man's duty to be checking constantly kuna baby anditi kwete kuti iwewe baby ndoonekwa kutotanga kutoita seuri kunyengerera tinoziva kuti unenge uchindinyengerera but chirega kuonekwa kunzi uri kunyengerera anditi saka hanzi nashila hanzi matika hanzi chinema hanzi matikiti chinema I'm learning following your comments. Thanks very much Mati. I know you are very busy kubasa, but thanks very much nema comments Mati Mati futere amuzukuru mukuru. She is so supportive. Chiro kwangu uko anosupporta zvokuti. Yeah, she's a nice person. Tanga kubudisa face. Hanzi na matsika muzukuru wangu. Hanzi na matsika hanzi vakadzi kuda mari vakagona kuramba zvinhu zvevarume vagona kuramba nemakumbo, but ukada mari makumbo achanetsa kuvhara. That's very true. Inini I think ndakuda kukutiza. Thanks very much. Chite moyo manye kumba ndi. Tiazopedza sedu kuona tasvika kumba auntie and uncle tokuona. Thanks very much. Okay, mkoma your boy. Mkoma mokoma Murao batanidza, right? With the power invested in me by the Saint TV YouTube channel, I now join you to be the uncle and the auntie of YouTube, or husband and wife. Now that uncle and the auntie. But anyway, but embedding na kids. Ndasiyana batanidza vavirawa. Inona kids. Embedding na lesson imomo. Imba inengere malesson mona akasiya asina kutsvaira anenge achitopiwa lesson kana kutotexterwa abuda iwazita zvakadzaka imba yema-advice nemalesson chete zvekuti pamabonde ritori less. Aiwa bonde tine chitoriwanza nesmile inatetesaliyo kungotongoti live yapera izvo zvitineta kutongoti madam live ngaichitopera Tito pamwe munotozopedza mapa musoro anyway iri bomba tobatirana neni your boy ane mazuva achingondiwanza ndaisa link vazukuru ndaisa link hanzi na Ozias muse sekuru sekuru chokwadi ndechekuti hapana asingade. Thanks. That's very true. Hapana munhu wese anoda, hapana asingade. Adi ndoshua munhu wese anoda. Ndikuisa link. Oh, okay. Pane yataurwa namukoma yeboy vasati vabuda nyaya yekuti hanzi vakadzi tinoratidza kuva desperate kana munhu akakunyenga zviyazvo. Kana munhu akakunyenga masangana pamawhatsapp, masangana pati pangave ipo panapa. By the way, mangwana Mingle inenge iri kwangu. Uncle Saint Mingle iri kwangu mangwana. All right, no problem. Netiri. Pane pekuti unonyatsoona kuti communication munhu uyu unosangana nemunhu paWhatsApp munhu okuudza nguva yekuti manheru ega ega anenge angove busy kana kuti anenge achikuudza kuti network iri kudai manheru ega ega ma-red flags ekuti munhu ari married but iwo unoignore. Network yacho inongozonetsa after 6 inenge yakaita sei, zvinongoratidza kuti munhu anenge aine munhu wake. One
Kozoita yekuti iwo ndio unongomutanga kana kuti unonyora sweet good morning message rakanaka riya rekuti good morning baby how are you, iye anongoti hi, achingova one word. Iwo ungoramba uchingotaura nemunhu iyeye, unenge uchiti uri kudiwa here kana kuti uri kudanana wega. So ukadanana futi nemunhu madanana zviya masangana online ipapanapa, munhu haambobvunze zvinhu zvinovaka zvekuti zvinoenderana nefuture zvekuti zvinoratidza kuti munhu ava matured, you know. Haana zvaanombobvunza zvinhu zvine musoro, anongotaura zvinhu zvekungoti he saka wazodii, wakapfekei nhasi, he tione mapijama, he tione makuseni, tione, you know. Zvongoratidza kuti munhu ane something chaari kuda, haana chine musoro chaari kutaura. Saka ibva waona munhu uyu ari kutaimira beans, ari kuda beans, hapana chimwe chine future. Uri single mother chaiye, ukaona munhu waunodanana naye asingambokubvunzi kuti ko vana vari sei, ko chii chakaitika, chii, kuti munhu iye haana basa newe, right? Munhu anofanira kuratidza umaturity, umatura hwake mukutanga kudanana ipapo, otaura zvemusoro, right? Hanzi iyo ndakaita but ndakangwara manje ukaona ma-red flags mamwe maignore, so right? Taura kuti hanzi vakadzi vanoda mari, saka kana tikavapa mari makonzi ndoine nyaya iyo. Yes, regai ndimbokwadzawo mufana wangu ndo mufana uya nezita rakanzi Levi ndiyo last born yamai vangu Dziva ye. Yesi munin'ina vanhu vasingandisapoti vava, saka ndotomhoresa nhasi atouya kuzondisapota. Thanks very much bamunini. Yes Levi, mwana wemuyeradzivi. Right, inzwaika vazukuru sezviri kutaurwa naTete, nyaya yema-red flags. Ukaonawo munhurume uchidanana naye asingambofi akataura kuti akakubvunza kuti saka unofarira makala akaita sei mumba, haziva kuti kumba kwachona haasi kutombofunga kuti muchainda. Munhu ngaataure, ngaonewo future, achikubvunza kuti saka mufuture unoda kuti tiite vana vangani. And ukaona munhu asingafarira kuti uzive vanhu vekumba kwavo, mai vake especially, munhu iye mufeki chaichaiye, because kuna mai hakungoendiwa, mafungiro anguwo, my 2 cents. Because kana ndakuda zvekuroora munhu ka, ndinototanga nekutokudza kutoti right, chuya tichienda kuna madziva mai vangu. Ndakutotanga kutokupa phone number dzevavana bamunini vava thumbs up kula. Handiti? Naana Tete vamwe wandiri kuona panapa. So what am I saying? Ndiri kuti zvoni munhu ngaataure ramangwana, ngaataure future newe. Not kuti munhu anenge asingataure nyaya yefuture ramangwana. Handiti? Right. Hanzi kola ureri nhema iwewe. Hanzi nanyara dzai, hanzi Tete Sali mandisetsa hangu. Right. McDonald yes maki zurudi. Pakadoma ndo pedu. Sustriwe pakadoma. Hanzi murutaura chokwadi. I know bamunini haakufara zvangu. Thanks very much for your support. Right. All right, and all right. All right, but zvema introduction hazvina basa munosiwa pachena. Ndo zvinosiyana. Ini chandinoda encourage vazukuru vangu ka, ngati namateiwo. Nyaya dzemarriage dzinonamatirwa. Kana washandisa brand dzako ka, munhu anotokuitira maintroduction.
ende munhu kune matsotsi ndakamboitaura nyaya yekuti kunenge kune munhu anenge antokuendesa kufamily chaichaiwo wotonosvika kufamily wotointroducewa kuvanhu mangwana wotonzi hambe kunoona anatete vako iwo wobva watofunga kutoti zvangu zvaita munhu wakutomupa zvinhu munhu akutodya madiro opwichika matsotsi tinawo vazukuru mungwarire paunenge uchidandana nemunhu ka ungwarire because umwe munhu sezvambotaurawo natete kuti munhu anenge achingotaura kuti iwo une bhodhi yakanaka iwo wakadai sometimes vanhu vakadaro mared flag unofanira kutoti utoona kutoti no munhu uyu bheta nditoti hello mwari because munhu uyu hanzwisiki. Alright, handina Kudzi. Thanks very much Kudzi mzukuru wangu, thanks very much. Ndafara ndakuonawo mzukuru. Aive, thanks for your support. Right, ngatimbona kuti ndianada kupinda mustudio. Right, ndamuziva apinda mustudio. Yes mzukuru. Sekuru muri sei? Ndiri right. Murisei tete. Murisei tete Sally. I miss you. You've said that. But anyway, ndakupo wangu 2 cents zangu as regards to what you have just said, Tete Sally. So if you recall about 2-3 days ago, mamuri papa program yenyu Tete Sally mamune mukadzi ainzi Mia handiti. Akataura zvinhu zvandakanzwisisa chaizvo, like and as regards to my dating nechichi. Saka if we are dating each other, pane ma-platforms akati siyane ekuti like kuti kana dese kana ma-dating platforms like ma-dating zap chichichi like pane platform ekuti angashaza kuti ndotsvaga munhu akati akaita sei. Pane amwe ma-platform ekuti angatsvaga munhu engotamba naye. So we need to understand kuti which platform are we on. So suppose tiri paplatform yongoti hatingotamba zvedu dangu avaraidza nguva. So surely I mean why not? Because to wamwe ma-platform ekuti sure ariko aniasa-advertise kuti no Tete Sally vari kutsvaga murume or Uncle Saint vari kutsvagawo mukadzi. Ma-platform aya I mean ndo ari serious achona ekuti we should take heed on. But so it depends what kind of platform you're going on to for you to understand what kind of relationship are you going to be dating or to determine akaita say. Otherwise ndo 2 cents dzangu zvanasi ndaperera pano ndatenda. Thanks very much mzukuru wangu, thanks very much. Koma nakati naona pepe. Ndoda kupindura ipapo like mi akatiye takutora vana Facebook, WhatsApp sema-dating sites but haasi ma-dating sites, right? Pane ma-dating sites aya atinoziva like rimwe randakati I'm on it. Let me check but email yacho kana ichiripo. But haasi ndo at yakanzi find your caring match inenge yakanzi Christian dating. Pane Christian dating online yekuti unopinda woisa ma-details ako zvauri kutsvaga nemunhu wauri kuda neinfo yako iwewe kind of mamwe acho anotobhadharwa like this one inotobhadharwa it's a US UK based, right? But now manje isusu havasi vese vanoziva nezvema-online dating iwawe, saka taakushandisa Facebook, WhatsApp as ma-dating platform even though asiri ma-dating platforms. Ma-platform Facebook ndeyekusangana neshamwari hainambogadzirirwa kuti tiite dating site. WhatsApp ndeyekusanganawo haisi yekuti tiite haisi yekuti yakagadzirirwa kuti it's a dating site, but we are using it because ndo pacho pari kusangana
vanhu vakawanda vashoma vanoziva nezvema Christian dating site aya anobhadharwa andiri kutaura serimwe randapa example iri. So yeah, but even that said, let's be careful and use it my platforms wisely. You know it's easy that go pama dating site mamwe aya tinoziva vashoma vanomaziva vashoma vanomashandisa. WhatsApp, Facebook and YouTube like we are doing it now ndo zvatinazvo panguva iyoyo. That's why we are using it because ndo zvatiri kukwanisa kusvikira. ndachida kuverenga comment inoyi yanyorwa ikanzi pane vanoita marelationship weekdays kwakuzoti anoendeswa kumaweekends avo kwakuzoti anongoonerwa kumba, right? Pano vamwe vanhu vekuti haadi kuti wambobuda newe kuenda out ndokuda kungoonerwa kumba. Munotiwo kudii nevanhu vakadaro? Especially guys, there are some guys vasingade kubuda out nemunhu, unoda kungogara makavharirana. Ndo zvatiri kutaura like Uncle Saint and Uncle and Tete Sally. Like I'll give you an example. Like there's an app, you know, Plenty of Fish. I don't know if anybody of you guys know. It's an app called Plenty of Fish. You know. So okay, so kuna maplatform akata sana Plenty of Fish na Badu chicheche engoti chi unonyora zvauri kuda kungoti chi ndoda ngosaka nemusikana kwanhasi urida nguta zvemahumbwe whatever it is. So I mean that's what I'm trying to say, kuti what is the platform atiri, or if it's a WhatsApp group. So I mean let's know what kind of WhatsApp group is it, kuti inde ngotaura nyaya ere kana say ere, you know what I mean? And you know those are ndingotaura zvangu, but otherwise ndapedza ini rega ndibude mustudio zvangu ndimoona macomments ari kunakidza stereka, but ndatenda sisali Tete Sally ndakamirira phone call. Uncle Saint amene ndakakuita sei ndichaziva ndakaita sei ndikushaya. But otherwise I love you and I leave you. Bye bye. Hey, thank you very much. Much love. Thanks for your support. Welcome to the studio, mzukuru wangu. Thanks very much for joining us by Saint TV. Hello, mzukuru wangu. Hidden identity. Hello? Hello? All right, over to you, Tete Sally. All right. I'll get him moving at 2 or 3 more comments. All right. Anzi Chico, Anzi kule muningina wenyu. Kambo pinda omu studio ka. Pamwe ndingaba ndawana omu wangu na. Ari kuzvinzwira pamwe achapinda handimutendere kubasa kuno kubasa yakosi kwokutambira munotambira kusero pamwe achapinda kupara zvamuzukuru wangu panapa, right? Tete Sally channel, alright, chatinoya Tete Sally inonzi iyo Sally's World. Sally's World, let's go and subscribe to Sally's World, guys. Let's support Sally's World. Munonodzidziswa kuti mudzimba munogara zvakanaka sei, uye muno pakudanana munopiwa matips. I think you can hear kuti she's rich panyaya dzemarelationships. From experience, vanotoziva kutoti zvinofamba sei, right? Ndofunga yapindurwa iyo. Anditi Sally's World ndizvozvo. Hanzi kudyirwa muhomwe senzungu sekuru. Hanzi vanhu havakuone. That's very true. Haufanira kungoitwa zvoku ukaona munhu achinyara kuenda newe papublic ka ane zvaanenge achitohwanda, anenge asichitoda kutoti usasidhumane nevanhu vake kunze. Hanzi naShila, hanzi asingade kubuda newe zviri pachena haakude. Kwete haakude chete ka, ukangoona munhu asingade kubuda newe panze ka itsotsi, ane achitozototi ndakaroora kumbo. Saka angangofamba newe sei pachena, road achasangana natsano zvimainini zvinenge zvirimo
zva munhu akaroora hama dzinowanda ka dzekumukadzi futi dzinenge dzavepo, so anenge achitotya kutobuda newe kuenda newe out. Right, Tete Sally kachitiudzai mashoko enyu ekupedzisira tichipedza live streaming yedu. Okay, ndoda kuti kana tichipfimbana tichisangana online one, ngatisashandisa mafake profile, ndo zvimwe zvinokanganisa. Kana wada munhu usashandisa fake profile, itoudza munhu kuti wotomosenderana mapiki ma current pics, not mapics 10 years back uchiri chigwindiri gwindiri, mozoti makunosangana munhu akusangana nemunhu asiri iye. One, udzanai information chaiyo kana tichisangana online ngatiudzane info chaiyo. Inini I'm 35 years old, I'm turning 36 next month. Ngandirege kuzoti no because I look young ndobva ndati I'm 28 or something like that. Taura age yako chaiyo. Right? 3, udzanai chokwadi kana ndiine vana gara wataura kuti ndine vana vakati vana namai vakasiyana here kana kuti vakadai. Right? Garai maudzana chokwadi kwete kuzoti mozoti paya pamunosangana ndozonzwa zvimwe secrets. Right? Chimwe chinhu chatokura kungwarira, pane vekuti muchidanana zviya munhu anongoti masangana muchiri padating ototi can I come over kumba kwako, hanzi ndiuye here kumba kwako kunosvikika here, unouya kumba kuzodii kumba kwangu? Especially maguys ndoda kuuya unouya kumba kwangu kuzodii? So ngati avoid tichase izvozvo. Right? Chimwe chandingataura anenge achida kakuzodya. Obvious. Ende munhu akadero achirembedza maoko futi apa achiuya kumba kwako. First time kana muchisangana, sanganai public place. Kune mazhinji maskamasi, vamwe vanouya kunge vari kutsvaga rudo asi achida kuzokuskama, vamwe makidnappers chaiwo. Human trafficking is real. So ngatisa ngoti out there ungoti uchisangana nemunhu motoenda muhotel, motoenda kupi, sanganai public. And paunosangana nemunhu wawasangana naye online, ngapaite munhu ari kuziva kuti waenda kunosangana nemunhu panzvimbo yakati nguva dzakati, kuitira kuti if anything happens munenge muchiziva kuti you are safe. Right? Last ndeyekuti pray for my relationships. Pray, murume akanaka anobva kuna Mwari. Right? Don't ignore my red flags zvatambotaura zviya. Right? Yeah. Lastly, wabva wandifungidza ngativhare makumbo, tivhure njere, zvinhu zvese zvinobva zvatipambira. Right? Thank you so much, Uncle. I think that's it for today. Thank you very much, Tete. Vazukuru vedu ndovimba kuti vazukuru vabatsirwa zvisingaite. Anditi ananyaradzai clap hands for Tete Sally. Anditi, thanks very much vazukuru nesupport. Ngatisatsotswe mumarelationship. Nembo vasikana varipo vasikana marelationship. Thanks very much, Tete Sally. Anditi ini ndoda kukurudzira vazukuru kuti nopfuga mauchinamata zvemarelationship izvi ngazvibve kuna Mwari. Isi takakurawo tichiendawo kuchechi tikamboverengerwawo bhaibheri zvikanzi hanzi pfuma nenhaka zvinobva kuvabereki, asi mukadzi akanaka kana kuti murume akanaka hanzi anobva kuna Mwari. Manzwa? So tisazembere panjengere dzedu, asiwo tinotarisa kune musiki kuti musike imi ndimunoziva pane mbabvu yangu chaiyo. Saka ndibatsirei kuti ndinge ndinosarudza mbabvu yangu chaiyo. Handi iwewo wobva Mwari imimi ndimi munoziva kuti ndakabviswa papi, saka nditei kuti ndidzokere pandakabviswa, murume wandakabviswa wandiri ribhi yake. Handiti vazukuru, so pazvinhu zvose tinogona kunge tichishandisa njere dzedu tikadika, munhu akabudira kukutsotsa. But inini osasekuru ndiri kuti aiwaka
ndiri kukunongedzerewo pana Mwari kuti aiwa unongopfugama woti Mwari pandakutsvaga life partner please ndibatsirei, please ndipeiwo the right person. Umwe munhu atosvika paariwo zvinezvi, watosvika pakukura, watova paage yauri, uchingosangana nematsotsi chete, uchingosangana nematsotsi chete, kutombozama zveonline dating itsotsi, kutombosangana, kutomboti ai ndakuda kuenda kuchechi, unosangana futi netsotsi muchechi machona imomo. So what am I saying? Munhu anokwanisa kukubatsira, munhu anokwanisa kutibatsira muzukuru wangu ndiMwari. Manzwa? Tisazembere panjere dzedu asi ngatizembere pana Jehovha, pana Mwari. Anditi ndo chatangotiuye nacho nhasi. So nhasi ndinoona bozi yanga iri mix and mingle, but anyway tabva zvakawanda pamusoro pema-relationship. Thanks very much nekuramba muchisupporta channel yenyu. Kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to mzukuru, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell whenever patinoisa ma-videos pa this channel unge uri unonotifyiwa. Kana unga usati wasubscribe, subscribe. Ndichadzokorodza subscribe. Let's go and subscribe to Salis World. Tinonobatsirwa futi nenyaya dzakadai. Ndambona Lady Skara panapa. Let's go and subscribe ikoko. Your boy Beats anditi ndo vanoita kuti channel ino iendere mberi zvakare. Ngatisupporte iyo boy Beats. Ngatiende tinosupporta ma-YouTubers, ma-Zim YouTubers edu. Coast TV tambomuona. Let's go and subscribe ikoko. Basa ringe riri rinoenda mberi zvakanaka. Banyai TV, it's a baby channel iri kutanga, but Sister Shai vari kudzidzisa zvakawanda. Let's go and support ikoko. Ndamboona Charisma and TV. Thanks very much. And tino subscribe tono kuti vari kuma Zimbabweans kana vari kuGermany vanorarama sei. Anditi nemamwe machannels anga ari panapa. Thanks very much. Ngati tino subscribe ikoko. Ndamboona Craig Marshall tino supporta. Anditi so vazukuruka namba dzangu ndedzidzi dzandakuisa panapa. Makasununguka namba idzi ndedze Saint TV anditi. So makasununguka kunyora ma-suggestions enyu zvamunenge muchisuggestawo kuti aiwa sekuru ko tadii tambodai. Well, this channel is not my channel. This is our family channel. So imimi ndimi varidzi vechannel, mune kodzero dzekunge muri munotaura zvamunofunga kuti sekuru dai tadai, sekuru dai tamboita mix and mingle, sekuru dai tamboita ma-live akadai anditi. So number the Saint TV WhatsApp number kana kufona ndedzidzo dzandaisa apa. So ngati nyore ma WhatsApp ipo paya pa contact iyo, ngati supportei, ngati one ma videos. Pama videos edu mukada ucheka zvakare muchaona kuti zvodi pane tuma ads tukuuya tuma adverts. Sometimes zvakakosha kuti unongokarega kungoplaya zvakona. Anditi vazukuru zvine zvazvinobatsira. Anditi thanks very much. Channel yenyu iri kukura. Thanks very much. Now we are on our way to 4,000 subscribers. Ndinodada nemi because tine only 90 days, 3 months tatanga channel inoi, but channel yenyu iri kukura. Thanks very much nekuramba muchisupporta. Pfuurai mberi nekusupport. Ngataura nei kuma comments, ngatitaura nei pa WhatsApp number idzo kuti unopa ma suggestions ako anotenderwa. Zvaunoda kuti zvinge zvinogadziriswa pamusha penyu tinotaurana ipapo wazukuru anditi. SAC, thanks very much. Wanonoka kwasiwa uya ndo zvakanyanyokosha. Thank you very much. Thanks very much Mr. Cobra. Support ya Matipa. Molini, thank you so much. Thank you very much. Thank you so much. Then someone said that comment in the track. Thanks Slim Shami, and thanks so much mzukuru wangu zvangu zoramba kuti upinde studio but aichikuda studio. Benny TV, thanks very much. Let's subscribe also to Benny TV and it.
tinosapotawo ikoko. Thank you very much wazukuru wasekuru Saint. Nhasi ndafara ndatoo ndichienda kulive yanga ichiitwa namukoma Shugeta. Vasvika ukavaonawo vakati no vanenge varipo pamalive vachionawo sekuru pamalive. Ndinofara chaizvo kana tichisapotwa nemacelebrity. Ukama hwedu nemacelebrity edu ngaufanire kusimba nekuti ndivo vanhu vacho, ndivo vatinototi titaure mazuva ese. Ndiri kukanda video vazukuru soon after this live. Let's watch video yedu. Sata subscribe to this channel. Ndafara zvisingaita vazukuru vangu. Thanks namba yedu yange yakakura nhasi. Much love. Kwa manheru anhasi ndinoti bye bye.